Magorokoto kuna great many maZimbabweans munodadisa zvachose. GoFund yakarongwa naAshford yaenda above and beyond the 10,000 mark. Vanhu vachiri kungopa kuGoFund kwakamira zvakanaka. KuEcoCash, kuWorld Remit zviri kubva nekusouth Africa guys, Botswana and all that. Aiwa guys, zvaendwa. If we stand together as a community we can actually do so much more. Pamwe pacho hapadiwi kuti timirire kuti mbinga dzitiitire something isusu pachedu titori mbinga. If we are 50 million people and tese tikabvisa dora we can actually make a huge difference. So muri kutendwa zvikuru nekuitira great men something this great. Mukomana anga achidawo kuti awane chekufambisa akwaya yekuti abve from point A to point B. Zvaitika guys, this is now a reality. Chasara kungo yenda kunochuza kuti ari kuda mota ipi, and the change yacho I am sure is also going to get it to also help with one or two of the logistics. License madam vari kutomukira kutaune vachinobata basa vachichinja magear. Zvese zviri kufamba nenzira chaiyo. Pamwe pacho guys zvinongoda kuti tidzidze kuti there is no need to hate each other as citizens of one country, but to stand together and help each other. And here we are guys, pane kuramba tichingogara tichibhega takapfugama pamabvi kuti baba vedu tipewo something, baba vedu as if ndi baba vedu ari kudenga. Bodo guys, titende for your kindness and for everything that you've done for great men. Ngatirambe tichibatsira, tichimira pamwe, tichiburitsana munyatwa.